already vanhu vari kutadza kuvhika urakasho wacho uri papi ipapa. Musaigwa mahwere hai iyezve hakudosvika ndanga ndichiti ndokuwanai matovapo asi ndasvika svika yaibodo ima musati masvika ndakaiwa ndikati hai kondoindepi handiti ndakauya zuro uno ndichipo handiti dheti ndarihwa vari kangamwa dheti roti rakapinza vamwe mumagumbeze vakapfeka shangu hai bodo chero kuri kuinda ndoindepi ameno vari kuinda indiripo ndichagara ndiripo ndichingoripo hai bodo ndikada kuinda ndege dzakamhara ndikada kuinda makombi akapakwa ndikada kuinda futi mazupku akazara nayo covid hazvizogoni hai bodo kungotavura kungovukura vachingovukura ndandichitaura namai vatotaura navo iyoyo ndikati bodo vanhu ngavadzikame vazvidlire zvavo rifa renyika handiti iye zvinovona kuti zuro riya iri handiti kwakaitwa auction yokutanga vanhu vakafara vanhu vakazhavirigwa handiti kuita mutimbwa zuro ndakawanikwa here takakwira kudona kwezvimwe kunaka kwezvimwe handiti iwe kana one yako woenda kubhengi wopuwayo muno ndakaona ndikatoti kuna mai vana vachenjere kufarira nganga inobata mai ivo vekumalawi pachenazve isitaiona vakavadhara vaitauraka fani zvokuti hakuna kana unotaura saivo handiti vaitaura chirungu chinotsvedza asi ye nhasi unotapinda takuda kugadzira pakaposhwa saka ndaitotaura navo ivo kuma ndakavafonera ndikavati makadiko vachakwira ivo vachakwira vakati vakataura nechapo chirungu kati haibodo ngatitaurei neaccent yedu yomuno totaura savana vomuno tichizvifarigwa tichizvidlira rifa renyika yedu ani masiwa ndakamboona strive haya ndakamboona takatoda kubvisa zino tikauti haibodo chiregai vanhu vangazoshaya pamabatiro emari tatamboona kuti hai wainda nemhepo kuda kumwashuka achimwashuka achikanganwa kuziva kuti uri kuryira pai uye upenyu bwake huri papi hai kusaziva kuti jehovha wehondo jehovha wenyasha jehovha wehondo ndiye jehovha wedu ndiye jehovha wenumber 1 iye anotichengeta dai waiziva iye dai haisadaro hai bodo very good matogona very good kugona chaizvo very good ndakafara futi ipapo kuti makasiya mari dzamatogeti dzichingori ipapo hadzikwiri vanofamba vachibhadhara mari shoma iyoyo vachibhadhara mari shoma iyoyo very good ani haibodo hazvina makasva kochero ukadzikakwira zvekugadzirisa migwagwa isi togeti rakadzika izvo zvichikwira rakadzika asi marodhi tichigadzira haibodo haabodozve waitova mutindingoriro taivapo pamunda tikatoti haibodo idzi ngadzigadzigwa vanhu ngavanyarare nzvimbo inyarare nzvimbo ihle jehovha nzvimbo yambuya nhanda munogona musaigwa very good yes mirai mai vari kufona chitokatai imwe nekuti ndikatoijamba yoyi ndadosvika ndadosvika alright unorobwa